automboone kana mhururudzwa kana chinyi ich ndeche furniture ich kaspray kachitinga pom kaspray katinomboita sei kapera chete ive zvishume nemchito zvinga kune uyu ikoko ikoko ndichito dining ndichizvida kune uyu kuti muti mumba kuti munhu akapenda mumba ane si anyora zita rake kuti tsvairaiwo kutsvairaiwo matebho egirazi aya teiwo zvimwe zvinhu tiitirewo zviri nani chimwe chipo pano pamba vokuona nhaambo ya